Man, the phone back in real life. Okay. Hey guys, what's up? It's been a long time. Been a while. It's been a while. Sassy! Where did she go? Cut is a volume and it's moonlighted. How are you guys doing? You guys okay? I miss you too bad. Mnofara ere. Wherever you are, wherever you at, how are you guys doing? Are you guys okay? Are you guys good? How are you doing? Muri right? Nandabu suwai. And it's good to embrace your beauty without makeup. Yeah, no makeup day today. Makeup, you need to breathe sometimes. Don't be asking me about makeup. I'm here. I am chilling. Where is Sassy? Sassy! Come say hi to my fans. Kambwa kangu kanotiza radio. Saka nandakaisa full blast. Please give me. Thank you. Say hi to the people, Sassy. Say hi to my fans, Sassy. We are eating Nyaya kakakosha, guys. This is Sassy. Sassy, say hi to the people. Say hi, guys. How you doing? We miss you. I've been busy. I'm trying to take care of this. We've got a new member in the family. Her name is Sassy, as you can see. Isn't she pretty? Kari cute guy. Her name is Sassy. Kari so cute. Kanois. Mazona achatoridze radio boss kanotiza izvozvi hana iri kurova boss tatichiridza Lucky Dube saka katiza because speaker rachita kuti gu saka kakatorohwa nehatataki izvezvi. She likes to be peaceful. She's a peaceful dog and a stressful dog as well. But anyway, muri sei guys, ndauya kuti titaure. And hi Sassy, someone is greeting Sassy. Say hi guys. I'm a savage. Sassy, bougie, savage. Sassy, bougie. It's Pivi who gave it that name. Agatikano Sassy. You know my daughter anoda chirunguka. And Kanon Sassy because carry pretty and can't when the who gets one in bubble bath. Ne shampoo can't buy every day. No kacha fane chando. Anyway, let's get to our story. Right, I know you guys have been waiting for feedback. Like I said last week, I was very angry. I was very angry about the Marange issue. Forgive me. These days I'm just so tired. And dinachi vivid church and dinomboita church. And but we are cat family. Get us a cat. I will see what I can do about it. In the meantime, I have Sassy, right? So a lot of people are asking, Mai Tt, Sassy, leave my morning shoes, I beg you. So people were asking, Mai Tt, what happened to Nyaya yekwaMarange? You were just quiet. You went quiet about it. Did you go? We know that Mai Tt, you advocate for these children. You advocate for orphans and single moms. You advocate for rape cases. You go all the way. Last week I was very angry about issue yekwaMarange. Yakandibata zvekuti ndikatombopengereka paFacebook ndikatombopenga ndichiti I want to see this man ari involved in this case. And I vowed that I wanted to go, right? Remember, I told you that I wanted to go. So when I said I wanted to go kuMarange, right before ndatombo simuka kuti nditombode kuenda ikoko, I started getting some threats before I even drove. Some serious threats in my inbox. You think wakufarisa, you are too young for this. This is not your call.
Remember, I remember one of the threats I can't remember, you were prophesied that your days are numbered. So your days are numbered because wakuda kutanhadza usingasvikiri. Tanhadza unosvikira Mai Tt. So, you know, I kept receiving those messages. I kept receiving those messages from anonymous. People would open my ghost accounts to threaten me. Oh, you want to die? Oh, you don't know these people. Oh, these people are powerful. Oh, this and that. A lot was said before ndasimukira Nyaya ish. And a lot was said. A lot was said. When was this? No, let me go. I really need to go and face this man. Nekuona kuti chii chiri kuitika because kamufiro wakaita mwana isusu sevanhukadzi hazvina kutifadza. Isusu semadzimai anobereka vana ndakanyatsofunga kuti mwana uyu akafanana naFelicia. Then imagine kuti Felicia otorwa otoiswa pamurume otonzi atomukadzi wemunhu obva atofa zvongonza zvina basa because murau wechechi. Ende murau wechechi iwoyo wakadhakwa kudaro kuti murau wechechi uyu wakaiswa nani. Vanhu vangaise murau wakaoma kudaro wekuti murau. What kind of murau is that? Bvumidzwa kuti vana vadiki vabatwe zvibharo is just the same as rape case. It's not different from a rape case. And so when I went there, I traveled, I went there. But unfortunately, it seems like these people were alerted already that Mai Tt is coming. So I was blocked all the way. I could not get through. Ndakazongedza nguve news road yacho inonzi inoenda nekushrine yakanga yakablockwa. And there was nothing I could do about it because zvakanzi road yakablockwa and hamuna access yekuenda. And I tried to ask around, and what I got there was just so scary. You know, zvakanzi it's only that uyu mwana uyu ndiye azongobuda, otherwise a lot is going on here kumashrine kwawo ikokoko. Ende kushrine uko kune jurahoro pano nekokoko. Akungopindwe kumashrine, shrine iyo haipindwe, kunotori nesecurity. So now it gets me to wonder, security inenge ichiprotecta what? What will you be protecting if you are securing evil? Just imagine mwana mudiki anzwa iso iyangove mimba kai ko paakatanga kuvatwa ane makore mangani. So this is not doing well with me. It's something that is very, very affecting me in a way. Samai vakabara vane vana. I'm a mom of girls. I said it before. I am a mother and I know the pain. Mwana mudiki chaiye kunza atorwe ararwe nemazirume aya nemusoro ine mazuda anenge ane mazibhlambi akakura pano nekoko achimanikidzira bhlambi yavo kuti ipinde mumwana muchechecheche. Iwewo munhu mukuru chaiyo, you can't even take mamwe mabhlambi evana. Asi vanotora mabhlambi avo vachiisa mukati mevana vacheche vekuti unoti anga achivhura, anga anenge achida kuvhura akaita zvekuita sei. Kunyatsofunga, just imagine zimpostori rine musoro zihombe rinenge rine zimusoro zihombe rinenge rakareba 10 meters richimanikidzira mwana kusvika mwana apwanyika, kusvika mwana abate pambiri zvichinzi imarriage. Mwana yanenge achitoti ndine murume, zvinorwadza. It's very painful. It's very painful to us as women. Tisu tiri kuzvara zvakaita kuti ndishore. You know, shungu dzangu ndedzekuonana namai angu kuti nhaya mai hamusunzwo pain as much as we're hearing kuti they want to offer their 9-year-old. Hamunzwo pain yekurwadza kwemimba, yekuzvara, yekubuditsa mwana. Asi mwana uyu makaita vokungoita magic kana makagomera chaiko zvatinoita isu vana Mai Tt kana tichizvara. Do you even feel anything?
After all that happened, mwana uyu hanzi akafa zvinorwadza. I got a summary of how this child died. You guys, you don't have an idea. Mwana uyu kunonzi wakatanga kurwadziwa pasowe. Mwana wakachema ari pasowe. Hanzi mazimbuya epasowe. You know, handisi kuda kutaura ndakagumbuka. I'm trying by all means to be very normal when I'm talking about this. But I am fuming. I'm very furious right now. Mazimbuya epa sowe. Aisa mwana parafini mumino. Can we just picture this? Mwana ari kurwadziwa achita mafits. Imi muisa pa. Ndiano wakamborapwa neparafini mumino. Mazimbuya epashiraini achinzi ndova nanyamukuta vanozvarisa vanhu pashiraini. Can you imagine the pain mwana uyu akaenda kusvika afe uko ari kurwadziwa nemimba uko ari kuiswa parafini. Utsinye hwakaita sei? What kind of utsinye? What kind of doctrine? What kind of law? What kind of people is this happening in our nation Zimbabwe? Tikudhila nezvinhu zvimwe. Kune zvinhu zviri kuitika muZimbabwe vanhu we. Zvimwe zvinhu zvekuti you will never imagine. Can you imagine? And you say nothing you can do because my parents emwana ndo wakatendera and ari kutendera. Uri kutendera chii? Zvauri kutendera zvii? Inini I wanted to see this woman to ask, Amai, are you normal? Are you okay upstairs? Is everything okay with you? Chero zvikandipfuma inini chaiye chero pakauya mudhara akachena ndebvu zvese zasi nekumusoro kuti ndoda kukupai pfuma kuti nditore mwana wenyu. I will never allow that. Never. So why would you do that, Amai? Why? And you still zvikunonzi muri kuofa. Saka makabarira vana vakuva ofa kuvarume mazirume iwaya mazidai anga ari handsome zviri nani. Kushata kwakaita varume ivavo, majority varume vavo, unoti zvipoko. Dai vanga vakatombonaka nani, havanzwe kutya. Havanzwe kuhuta kuti mwana nda kumpa zimurume rinenge richiita kunge zing'anga riya rekudotito. No. We condemn this. This is not good. This is not right. Nyangwe zvikanzi kune mitemo yechurch. This mutemo of this church. We are pleading. Mutemo uyu ngauvarwe. We don't know what is happening in the background. Lately ndakatumirwa a picture of my kids, my own kids. Vanga vakaiswa, I don't know who cropped my kids. Akavaisa zveredhi muhuro akati watch out because you've got kids. And that threat, I have it up to now. I just made a report just in case anything happens to me or my children. So we are just supposed to sit as a nation. We're just supposed to sit. There are some things that we need to stand as a nation. That's why I was saying, let's stand as a nation. And I don't know why you relax. The problem with you guys, you like to cheer. You like to put Munupa forefront. And if only we could stand as a nation, let's hire a bus. Women, you get bags in your cards. And why can't we do that? I called out for a march. I called out, let's go and demonstrate. Let's go and die together. You can't. All you do is, and I might tell you not to batira basa. Why can't we do that? In South Africa, they don't do that. In South Africa, why are we allowing that in our country? Who's behind this? Who is behind this act? This is pure evil. And me, I will not keep quiet. Already, I have been threatened. Waso? We are funny. No, for the fact that I've been threatened, I have tried to keep quiet. I will not keep quiet. And I will not keep quiet. And I will not be shut down. And this kuzombo nyaradwa. And then the ramba kunyaradwa. Hold on, man. Direct this woman. I think she's here. Okay. This is a national concern, not a one person's concern. This is a national concern. Zvimwe zvinhu zvamunoda kubatana kuita azvina kukosha sekukosha kwakaita chinhu chemwana. Do you understand what I'm saying? We have to do it. We have to stand together. We have to do a citizenship arrest. Tese, we have to go die. I am willing. I tried it on my own. I've been going through threats right now as I'm talking. I don't even know kuti vana vangu vari safe here. Handina mashuwa nazvo.
I'm still coming out here to tell you, because I am telling you, if you see anything that happens to my kids, I have messages of my anonymous. I don't know who they are. I don't know where they will take this matter to. I don't know where this matter will end. Just because I spoke, just because I raised my voice. People, they just want us to keep quiet like this. Tirana Mai, no. In other countries, people march. In other countries, people die. This is what to die for. This is the reason to die for. If you have never died, you should die for this one. This one, you should die for it. Why do we have kudaku nanzuruza? Kana whoever is blind, kana they are powerful, they are cheap. Yes, Panaman are above the law, but we cannot support this above the law of this one. That is uncalled for. This is uncalled for, and this is my plea. I am not accusing anyone. I am not saying somebody is involved. I am not. Let me tell you something about me. As much as people, how are you there? Hold on, I'm just doing a live about this. yekwaMarange, I'll be done just now. As much as people insult us, insult me, or insult whoever, kutaura zvavanoda. I see a lot of people are always saying, Mai Tt is ZANU. Listen, I don't do politics, and I support nobody. I support everybody, and it's my wish to see everybody unite. I don't belong to any political party. I don't belong to anybody, and this is puppeteer anybody. I am an independent person who would say what she feels and when she feels it. Just stop this business. Let's stop for once dividing ourselves. Can we at least hold each other's hands? Whoever you are, whether you are ZANU, whether you are MDC, whether you are MDP or you are BBP, or just stand together for this one. Do you get what I'm saying? This is my appeal. And Dina Wandrugu Tuga and Dina Wandrugu accuser. I am saying, Tina Mai Vedu, Vemunika Yedu. Vatino respect nekuti ndimai vedu, amai vedu, amai oseli ya mnangagu. As much as I know amai vedu, ndinoona vachifamba, vachipinda. I follow amai mnangagwa. I follow what she does. She does charity works. She goes to fight for girl child. I have seen her vachenda ku airport kuno fightira vanaya. I have seen her kuma hureu. I have seen her kuma homzo. And this is my plea. I am coming here on national broadcast to say, Amai, isusuga atis kufara. To be very honest, Amai, I don't know if there is a way. Dainda ikwanza kwenda ku state house ndichimacha ndichienda ikoko ndichinopinda. Ndainopinda because I am grieving. I am hurting. I am broken. I am not okay. I am not okay. I am not okay. And some people say it's none of your business. Yes, it's none of your business. Kana usina kuzvara. Kana uri mukadzi akazvara, you will know it's your business. Just figure out tomorrow it might be your child. And you keep quiet, you don't stand up. We should unite once in a while as a nation to say this is not right. We are pleading. Me, myself, I am pleading. Amai, munoziva, tinokuonai, tinokuremekedza, tinokuonai muchitirwira. If only you stand up in mimi muri mi amai, isusu tiri kumashure kwenyu, we will support you. Kunanga kumba kwe mapostori ane mubaravara inenge ruwareu. Tinzwirei wamai, this is not right. In this country, child marriage, we don't want it. Atisi kuzvikurudzira. No to child marriage, no to whatever it is. Nyango Jakanzi, agreement. There is no agreement to this bullshit. This is bullshit. And this is bullshit. We will not agree. I will not agree. I will disagree to this. I will never bow down and I will never be afraid. No to child marriage until this what do you call this shrine? This whoever is on the Mad Baba, no on the Mad Baba Mbudzi, there's your quacky or the Mad Baba, whoever he is, he should be brought to book. We don't care what he does. We don't care whether he prophesies his people under the water. Mwari ahadi finish. Mwari ahajidi. Unoita basare kuskwera uchu taura zvamwari onotsimbirira mwana sina zamu. How do you feel? Imiche vakadzi vakuru muri kutema blambi kudzimba dzenyu. Blambi dzevarume venyu dzinenge dzakakura kudai kunge tsvimbo yaMoses. What more kumwana mucheche? Huh? Just to think about that.
Just think about that. It's not easy. So if we don't know to child marriage and we will do it, we should do it. This is pure witchcraft. Atitenderi zvemapostori ekudhakwa hatisi kuzvitendera and hatisi kuzozvida. Not in our country. Not in our country. We will not allow this in our country. Nyika yedu, Zimbabwe is one of the most peaceful countries we have in the whole of my African continent. Zimbabwe, zvekunzi vanhu vanochekwa musoro, it was never there. But it's like these days, it's trending. And then nothing is being done. And then people don't do nothing about it. This is going to be like a trend. We should not fear. Do you understand what I'm saying? We should not fear. One, it never used to happen. But not mabinya to this extent. Now, varume vakuru vakuti mutemo vakagara pasi board member racho rekutaura kuti ngativatei vana. Utoona rimwe zimurume richirwisa. Ndakaona anonzani Mambo Duterere. He spoke about it. Ndakaona rimwe zimurume richo richiti afisi zvezera renyu. Unongoona kuti iri zimurume iri ndo vatsimbiriri vevana. This is not right. Ende toda kuisa mutemo yo zviya zvekunzi kwakashaika nyaya yekuti hanzi kumutemo uko kwakashaika munhu anocheka vanhu musoro ka akumanaka hakuna mboshaika munhu anocheka vanhu musoro kana achishaikwa ndi employer kuningiri kunonzi kuchikwa kunoemploya vanhu. I just need to finish these stupid perverts, this nonsensical of men. Huh? No, andisi kuzvitendera. Kwacho kuri kushaiwa kunochekwa musoro ndiripo ini ndipei ndicheke vanhu musoro. Vanhu ngaafe. These people should just die. Prison is not enough for these perverts. We cannot promote this thing, this rubbish. Why are we promoting such? Vana vedu vochitanga kuvatwa by force. Mwana is not willing. Vana mai ndo vari kutora vana. Imimi vana mai mapostora anoita kunge ari confused kunge munopenga ka. Mukwane ana madzimai vekuchechi kwanengugwi. Haunzo kurwadza kweleba. Unogova mwana wangu uri kugova mabagwe kungoti torai. Ndo zvawaizvarira vanhu. Why do you give birth to people who when you know you don't care? Why? What it's normal. Havina kutanga nasi, but this should be the beginning of justice. Do you understand what I'm saying? This should be the beginning of justice. And we want it to be saved publicly. Atitomboda zvokunzi munhu akazosungwa. Toda kuona kusungwa kwababa vekudaiswa. How toramira pai. Hatisi kuzvarira vana kupa mazirume makuru. Vakadzi vakazara kumahure uku. Mahure aisa ari kuchemera kuroorwa. Mahure nekuzara kwakaita mumataundi. Unoda kumhanyira mwana mudiki. Huh? No. Let's not promote this. Not even vakadzi chete. Even varume chaivo. Why can't you stand? Varume kune varume vane moyo here kunzo kwanofanira kumira tiri pana paMai Tt. Let's go. Ari mwana wako ari kudzvinyirwa funga zimuviri zimutumbi remazimurume mapostori acho vazhinji vakati vanokaraka vanhu vanenge rakaguta richitsimbirira mwana. Munzi kunorohwa vanhu. Vanhu vanorohwa. Kurohwa vanhu chii chinoshamisa pakurohwa. Vabereki vacho iva vanofanira kutotorwa nevanhu vacho nechechi nesangano racho whoever he is. What kind of a prophet is that? Prophet wacho anenge achiprofita chii chinoprofitwa. Kuungana ndosaka ichizara. Inozara chechi uku. Zodwa wabantu wakanga uchida kuuya muno mune bhurukwa rake. Akarambidzwa kupinda nekuti vakati hazvina unhu. Uyu waingouya nebhurukwa rake. Ko vari kubvisa vana vadiki mabhurukwa avo vari kudi kurambidzwa. Wabantu aida kuuya nebhurugwa akanzi haupindi. Ko vari kubvisa vana mabhurugwa madiku hweya. Ngatiregedze kudai. Let's protect our girl child. As much as we want to say death penalty or kusungwa is not even enough. People should just burn. People should just die. And atisekerere and atitombozvisekerere. You get what I'm saying? Death sentence yakanzi munhu ari kushaikwa anosungira. Vataurei kwanzi Mai Tt ndiri kuda kuuya kuzosungira vanhu. Inini I can do that. I can do the killing on their behalf.
chero mahara ndinoswera ndiriko ndichibumurudza vanhu musoro dzavo ndichiisa musoro muplate dzevanhu. What kind of nonsense is that? We can't be afraid to say something. Each time you want to say something, you are threatened. You are not allowed. You are not free. What is this? What is the meaning of freedom? When you say we are free, what kind of freedom do we have? We don't have freedom. Can I share freedom? No, that's a no. That's a no. If you have chaga meiwa wakapangwana, avatori nafti freedom. Chechi iri kuzara kwete kuti kuprofita. Vanoziva kuti ndo kune mutemo iri loose. That's why vachizara iko vachiti hoho vachitonge ningirikiri magaka njabudiswa mvura. Kuswera kurohwa barabara rekuveza dhaza kuti uvezere mwana mucheche. Can you imagine? How do you feel when you give birth to your own child kuti ari kunovatwa nababa kwanzi mwana anotozozvarwa ane murume kudhara? What nonsensical is that? Ndiri kukumbirisa kuti amai ngavambo tibhoendewo kana kuseri kwavo tiri ikoko takananga kuningirikino. No, the rest we can tolerate. Not this one. This is too painful, man. If you understand the pain of labor, you will know. I am not happy and I will not keep quiet. Because I was like, no, let me just keep quiet because of threats. Mangwana munozwa kuti Mai Tt vakachiramba. Amuzwa kuti vakachirei. Mangwana munogona kuti mwana wa Mai Tt akauraiwa oro akatsikwa nemotikari. It's because I'm just going through all these threats through and through. Hey, unoda kutaurisa. Hey, waita mutete. Hey, ndotadza kutaurisa munhu achibata mwana ane 9 years. What is our job? What is our job as public figures? We are just not here to make you laugh. We are also here to help. And that's why we come out to say something. That's why we come out to voice up, to speak up. Sometimes we are helpless, but where we can, we do. Where we can, we try. This is why I'm saying, guys, can we come together? Tomboronga day, another day. Rekunanga ikoko. Imi munongogona ngotaurisa kuti famba Mai Tt, famba. Iwono uchifamba une uri pai. Kukwata kwamunoita kukwata munozviwandisamba kutungamidza muti imi mifai mberi. Why can't you do something once in your life just to feel I've done something, I've done my part? Do your part. Post on your walls. Post everywhere. About this child. Campaign for it. Write a petition. Do something. But if you just write in comment section, mumwe munhu akutonyora zvemakeup, nonoti kusakwana kwemwe unondiudza zvekuti makeup ndiyosora zvemwana arepiwa. Nomwe wati brain dzachona unenge utoriwo munhu wakarepiwa ndosaka brain dzacho dzisina kukwana. Asi munozviona. Let's do this together. Let's unite together. Munongoda kungounite apa munenge muchida kutungamidza munhu tukanhingi, he tuka uyu, he tuka ndozvamunogona. But zvakakosha you fold your tails like this. More wonder. Let's help each other on this one. Let's help each other on this one. Let's stand together on this one. Tisingangoti ningi nekuti hanzi chakati. Even this blame game yongoti because ningi are involved in it. Sometimes haitombori munhu ari involved. South Africa munoiona zvainoita. South Africa chaiyo vanoenda vari homo so. Kubata munhu kumamisa munhu zvekuti kana imi munonyatsofila munhu anorakashwa kuSouth Africa. Tinovaona vanhu vachipiswa unzi baba achida kubata mwana. Saka say mimi I'm not saying go and kill people. I'm not saying that. I'm not above that law to tell you what to do. But let's go and demonstrate peacefully. Apprehend this man, this monster. Take it, this man. And let's take him by force. Kana vasiri chichiru chada kuinvestigate. Why? What is there to be investigated? Richitomuka richidya Maxen. Richimuka richitoridza ngonono. No. Let's go there. Let's go there. Let's go there. Munyora maplakazi no to child abuse. Afuna mbonzi ndaimorwa vanhu. Zvanzi indai munorakidza kushungurudzika kwenyu. Hamushunga mumborakidze munogona kulauda panhau dzisina basa. You don't do. South Africa vanhu vakabatana murukesheni muya. South Africa vakabatana sokuti asambeni. Munoona munhu asvikirwa padheni.
zvevanhu vanoonererwa zvezvo nekuti anzi pashiraini vachisa majurahoro anenge emajirafu kufaridzira umhombwe. Kakereke yotuswa jurahoro kureba panoonekwa mutokoko. Unorebesa jurahoro kuti ubhaudhe vana usingaonekwe. Ndo mavanenge vachibhaudhira vana nemazimbuya ivavo mazimbuya ivavo. To hell with you mazimbuya ivavo. Kurilisa chekuti vanhu hadei. Munobata munhu, kubata munhu kuenda naye pastation kuti mapurisa tauya nemunhu. Kana musi muchingotiomberera maoko. Munofunga kuti murume rimwari kombi churu. One person can never do it. As much as you said, Mai Tt, go. Hey, thank you. What does it help me? It does not help me if I go on my own. I go die on my own. Munodzoka kuti comment section. Kanyanya ufarisa, kanonyanya kuda kuita zvinhu zvisiri. But this is how we pembedza all this rubbish. If we are to stand together, takawandisa munyika muno man. Takawandisa in this country, kuti we can do something kuti pakaenda pakanzi vanhu unganai uko tiende kustate house pakafa mukoma Robert. Hatina kusangana ikoko here. Takasangana wani neuwandu hwedu vanhu muchita noise. Ko izvi zvakakosha izvi zvikochwa zvokuti ndo patofanira kusangana ipapo kupenga cheko kusamapendi musoro. You don't do that. Zijurahoro rekushiraini rinofanira kuwa masvingo ejeriko kuwa kuisirwa pasi. Chii chavanenge vachizadza ningirikini. Mwana anonzi aende kuchipatara, madhokita akaendere kuchikoro. Unozvarisa mwana usingazivi apa zvinogumira magrade 2. Saka une knowledge yekubarisa mwana. What is labor? Bvunzai mazimbuya ivavo kuti what is a labor? What is a labor? What do they know? Vanongoza kupinza maziwoko avo iwayo anenge maziningiri. Vachizvomora vachibata maparticulars avasingazive mukati medumbu remwana. Madhokita ndo basa ravo, and then you say hauende kuchipatara. Unorapa vanhu, Mwari anorapa vanozvibatsira. Mwari akaita kuti madhokita aende kuchikoro kuti avape wisdom. Who are you to tell people you can't go to the doctor? Vanhu vari kufa vachinzi you don't go to the doctor, you don't go to the doctor, you don't go to the doctor. Mwana wakafa zvinorwadza. Inini picture yake, vision yake inogara ichiuya musoro mangu. Explanation yandakaudzwa ndakanzwa kuti mwana wakarwadziwa. You like to talk, you like to text. Vamwe vanhu matukira anoita mucomment section. Unonyora paragraph rakadai so. Chiuya umira unoita kunge imbwa yayarepuka nembudzi. Hauna kana ste. Comment inoreba kudai uchitaura jangi kudai so. Chiuya kuno tite zvinhu zi. But kunyora so unote. Chiuya kuno atikuoni. That Marange must fall. Let's do a hashtag. Let's do a hashtag. These kids avatombodi zvekulambaswa izvo. Havisi zvavo. They are under abuse. This is abuse. This is abuse in capital letters. Abuse isingamboiti. Yamusiri kutomboona kuti abuse. Otoona mwe munhu achitero ana Mai Tt muda kurebesa muromo. Unorebesa muromo saka ngoda kundinyare nhau yakadaro. It's enough. Imbwa. Ini ndakagumbuka iri. Ndiri kukutara iso. Muri mazaro anchadi zvekutaurisa zvangu bosi simba racho handina. But let us protect the girl child. AIDS yacho inopera sei? Vamwe mosanga kusekana kutaura zvekuti AIDS ingopera. Murume 1 anopiwa vakadzi 9 nyangwe zvikanzi varume vashoma. 9 akapinda opinda. Inopera here AIDS yacho. Haiperi. Zvirwere zvacho hazviperi. Mwari wacho nawo akanyarara timbozi kuti ari kufungeyo nenhau yacho. Dai achingotumira mheni kudhara Mwari aita akatsamwa vana Noa vese nguva yana Noa vanhu vanga vasingambete dzungure sei. Mvura inaya papa vanhu vachiro. Zvino mazuva Mwari akarelax. I don't know kana kuti ari pavacation. Vanhu vakadai ndo vanofanira kufinish and clear chaiyo. Pasowe mheni kuti bagam mheni chaiyo. Kungoti handizive kuti kunoroyiwa nekupi. Handizive. Hanzi futi ndo varidzi vemushonga veko. Hanzi vanoroya futika. Ndakatonzi manje pamwe ndenda remara.
ndakangomirira musi wandoenda muromo pasaidi asi ndichaenda muromo pasaidi ndataura nawe nekuti ukainasa ndataura nawe hamuzozivi munoti amaititiva ii nawe mukaona muromo wangu waenda pasaidi ndakaporomiswa zikanzana maititi mutenda muromo parutivi oro muchafu kubara unge mbeva uchibarira mumwe murume kubara unge mbeva dzadzi apa utasise kuti upfumi hwacho hwavainawo what do they have they don't even have wealth havana kana wealth saka muri kufira mbudzi kupiwa mbudzi rora racho kuti uverenge kuti ringani mari yacho haikwanikana ningi saka what are you dying for you are not even rich the town yacho kwacho kuri kunzi kuheva hakuna kana zviri kufira munda kufira mbudzi nemombe what is a mbudzi what is a mombe ine danga when a child is being abused what is a huku you are dying for jongwes to fill your crows nyange ukanzi wapiwa miriyoni chaichai what is a million vane mari here vanobva vutonzi pfuma yacho hapana futi kungopiwa unzi hanzi ye zvakazoda can you imagine let's stand together this story handisi kuzomboinyarara ende musafunga kuti ndichainyarara because ndakachikidzirwa totangira ipapo I will keep saying this and I will not keep quiet about it. I will never. Ameno uyaruta hanzi kweiwewo wakapindwa nevarume vangani. Ini vakandipinda ndakuraka plus ndanga yanga iri at my own will. Kweiwewo unopinda vana vadiki haunzwe kutya. Haunzwe kutya here. Unondibvunza zveyangu yedzi yandakawana ndatokurowo ndapiwa nemurume. Yangu ndakaitambidzwa kamuridzi wayo ariko mufonere. Ngandibvunza such a nonsensical question wakambondinzwa nditi ndabatwa ndikazadzwa ndisingadi. Ndakazadzwa kane murume anga abvisa pfuma. Kweiwewo uri kutora vana mahara haunyari kuti uya kuzostinga kutaipa ukomenda. Mwari akakurova nemheni ukafa. Imo mucomment section mukufa chaiko. Some things that we want to encourage. Some things that we want to encourage. Unondibvunza zveedzi yangu auzivi kwayakabva. Indauko iri yakabva nekusaidi kuna kona baba titi. Ichiuya kwandiri. Ika network ichinopinda musystem. Ene ndanga ndakura futi. Handina kumbotombo pindwa without my approval. Kwa hiyo uri kupinda usina kuisa chidhindu. These prophets are misleading people. These prophets are prophets of doom. These prophets are just nonsense cows of prophets. These prophets are not from God. These prophets, they come and then they pretend vachivhara. Hakuna prophet vamwari vanotara zvakadaro. Vana Elijah makavaudza uchita kumbonobhauda vanhu. Andipa mubloke nhasi handina simba racho remubloka musiya ukure. These prophets are fake prophets. These are the prophets of doom. These are the prophets akataurwa muBhayibheri kuti nemazuva ekupedzisira kuchava ndo maprofita. Maprofita ako mashoma mazuva. Hakuchisina maprofita mashoma. Atinototi ava profeti zvinzacho marabishi emaprofeti. If you see where they get their made mishonga and powers, oh, you want hey P2, you want to prophet. Hapana pa. Mushokora mwari vana Elijah makambowanza chinzi vaenda novatani vana vacheche. Vana Elisha vemuBhayibheri vaya. Isu katinoverenga maBhayibheri. Hatinambonzwa kuti vaipiwa vana vacheche isu. Nonsensical prophets that we are going there to bow down to. We are bowing down to evil things. Zvikwambo zvinotorwa nezvizvi avazi vanhu vamwari. Mwari hatovazivi. Kungoti mwari wacho mazuva kuti ndizive kuti ari kupi. Dai aive nenhamba ndaimufonera kuti ari paholiday. Kuti ndiudzeiwo kuti ndo vanhu venyu vamakagadzirira pakuti vatungamirire machechi. Kutungamirira machechi. Tinotungamirirwa tiri kuendepi ezenyika. Tichitungamirirwa brides. Tiri
unoenda kupi chitungamirirwa nemuprofita wekuti unoti zviri kumboenda nekupi abva ikoko unovata nevana vacheche muimba yake abva kukuti Gabriel ndosaka tototi ukanamatirwa nemupostori unowedzera chihure because ane mapowers echihure nekudhara pepa nevachi heli anenge achikuzadza unobva ikoko watowesi because mweya yechina tiri kungozadzana uye ungati hure ringanamatire hure chii chinosorovheka maspirits ari kungochinjanwa kuchinjana kwemweya pepa heri kana ari murume waendesa murume wokuti anonamatiro anotowedzera because ari kunamatirwa nevakuru vepfambi masiniya echihure saka angauya akazoti hanzi ndakuda mukadzi wangu anotouya achida vamwe 4 pamusoro pekunamatirwepo misleading nonsense. I will not stop saying this. I will not stop saying this. I will say it over and over again until this man is in behind the bus. I think I've said my own. I have said my own. I said my piece. I have said what is in my heart, what is hurting me, and nazororo. Ndirikurwadziwa chayakaimbwa naprofeti Fred wakati akomana ndirikurwadziwa mweya yetsvina yatiri kungozadzwa beta kuzvinamatira mazuva kana uda unamata zvise maoko pamusoro toti Mwari bvisaiwo mweya wechihure uri mukati meupenyu hwangu nekuti kuenda kunamatirwa netaipi idzo dzinodzoka wakutoda 4 nyere inouya yakavesa kuda iri times 10 nyere inouya iri times 10 kungoenda kunamatirwa pagetsimani paya nyere inouya yakazi inowedzera kana ungo nenyere iri makumbo inosvika mumusoro unenge ungonzwa kuda because wanamatirwa wrong person waindozwa. So bottom line is let us fight this together. Let's unite for a good cause. And it zvakanaka izvozvo. Marange must fall. That church in particular should fall. No to child marriage, no to child abuse, no to forced marriage. Vana havambozive zvembutu nekumbuturwa. Vana vanongoita sei havatombozvide kana kuti ukazovaona punguva yanenge vachivatwa vana vanenge iri musodzi kuti Mwari ndibatsirei. Mwana vari muunhapo, vana vari muIjipita. Let's help these people. Let's help these people. These culprits should be brought to book. Nyaya iyi haisi kufanira kuzongonyararwa sezvinoitwa dzimwe nyaya dzingonyararwa baba vachikondinya. Baba ava ndikavaona sanike inini baba vavo muvaudze kuti kwaina Mai Tt chasanganiswa nashe Jesu zvakaimbwa naMesi Mucheni. Ini ndinovaitira weti musoro chaimo baba ivava. This is what we should do and fight for. Kuti kungonyarara uchingoti sweep under the carpet. Sweep. Vamwe vanhu vanoda kunge vafanira kunge vachitaura vanonyarara kunge vakafa. Kuda kutungamidza vamwe pamberi vanozongoda pane zvimwe zvinhu zvakakosha kudai hovaoni. Mweya iwoyo wekushanda kumukwati building ngaubude mamuri imi vanhu. Mweya wekumukwati building ngaumbobuda kwamuri mumborwira zvimwe zvinhu zviri nani. Kwete zvimwe zvinhu zvamunenge muchirwira kurwira maviews and nonsense. You should fight for this. You should stand for this. Vanava vari kurwara mumamisha. Siki zvese matuberculosis heberculosis vana vatambudzika kumamisha. The future is not bright for these kids. The future is a nightmare to these kids. The future is not even there. Mwana yanomuka makusana chifungo kuti mangwana ende vana mapostori ava vanorova kana 10 rounds. Mwana haana zororo. Thank you so much. Indapedza chiregedza indizvidzokerere munhingirikini mumwena wangu. Mazano ndiri kugara mwena handisi kungobudikira. Asi iyi ndati ndiitaure kuti no. Whatever that's going to happen, whether to me or to what, I have tried and I am not stopping. I will try again. No to child abuse, no to abuse, no to forced marriage, no to child marriage, no to stupid laws
nonsensical laws. No, we say no. Mutemo kana uchiti munhu over 18 kwavari under sei vachizo sideline. Kana takaisa mutemo bumbiro richiti mwana ne over 18 has a right to decision. Mwana under 18 has no right to decision. Saka let's stick to that ka. Anti munozviona. Ndatenda hangu musare zvakanaka ka. Otherwise muri seiko zvenyu varume venyu variko here. Variko here kana kuti vakangozara kwaMarange iko. Zvakaoma. I love you. God bless you. Let's do this together. I'm gonna try again to go there. Let's go there. God bless you. Have a good day. Don't forget na 7 ku ZTN News. The future will be happening there live. They've got an interview. Let's go and support vana. Anditi zvatinoita zvamunochidza kusimudzira vana matalent. Titida kuvabvisa muunhapwa iwoyu kuti vana vafile free, vave nefreedom. Zvino vamwe havana freedom yacho. Zviri zvinhu zviri kutirwadza isu sevabereki. Tiri vabereki. Takazvara. Inini chaiye ndinozvara 17 hours. Ukaniona ndichizvara unogona kufunga kuti mombe yabaiwa jekiseni reCovid. Ndinobowa zvekuti kuti ndizofunga kuti mwana wangu avatwe nemwe munhu. Inai who kills somebody day broad light, broad daylight. Ini ndinobowa kakwanira ndiri paleba chaiko kana ndatanga kuperforma leba. Ndozonzi mwana wangu anongogovewa kuri kugovewa mabagwe ekwaVZ ngonzi uyaiti gove mwana titu ndakaita 17 hours kuti mwe munhu auya achitsimbira mwana wangu 17 ndakahukura unge imbwa ndichihukura ndiri pasi pembedhi. Titi ndakamzvara nereverse kai tanaswa reverse chaiyo kuzvara mwana ndichirivhesa so ndichihukura ndikatasa manesi ndoti hu because mimba inorwadza zvokuti unopenga unoti damage. Mwe munhu wongoya kuzotsimbirira zvake nezidumbu iroro risingaende kana kujimu. What about? We don't like that. Ukangofunga kurwadza kunoita mimba haiuye izika mimba iyi unogomera kuti mungogovera ribwezi baba rine dumbu. Apa unoziva kuti kugeza kwemapostori aya mwacho kushomaka rine richinhuhwa nhuhwa kuti ugoti rabve kukuko richiti ndine pfuti yangu ine miridzo mitatu yekunoridzira vana yekunoridzira mwana amunyari. Miridzo mitatu yemunenge muchinoridza munenge muchinoiridzira kupi? Mukwane ndatenda zvangu sare zvakanaka.